tawirirana pamberi pedare ramambo nyaya dzedu tobhadhara mhuri yawiriranwa zvisina anozochinja So ramangwana. good. So hapana ari kumhangarira munhu, kuda kugadzirisa chinhu chekuti nyaya iri apa inyaya yekuti vanhu pakaitika tsaona yekuti umwe akatsikwa nemota kana kuti akaitwa sei nemota akarasikirwa neupenyu. Handiti vanhu kureva kuti vakanoviga vanenge vachikonana vanhu panenge paitika zvinhu zvakadaro tozviziva panenge pachikonanwa. Handiti ndizvo vanhu vozonosvika nokuti mukaona munhu paka pachimbokonana vanhu munhu azovigwa kuratidza kuti vanhu ivavo vane zvavataurirana vakawirirana. Handiti munhu ovigwa porongwa chinhu chinonzi nyaradzo nemaconditions kunzi nyaradzo kana kuti rufu unofanirwa kuti udai munhu wokomplaya woita rufu roitwa kuda kuti vanhu vatovaka ushamwari unenge huripo. Chandachida kugadzirisa inyaya yekuti panhu panenge paitiranwa chinhu chakadai hatishandise vara rekuti munhu akamhangarira vanhu vaakatadzira, kwete adedza vanhu kunoisa pamberi pevarandutsiri vane kodzero dzekuita basa iroro. Hamugone kutaurirana nyaya yakadai muri mega, hakuna zvinhu zvakadaro. Pateurwa ropa dunhu roda kuchenurwa, dunhu revaridzi paitikira tsaona idzodzo. Handiti pateuka ropa remunhu, varidzi vedunhu iroro isusu tinofanirwa kubhadharwa nevanhu vakonzera kuti pateuke ropa. Vauya muno vachichema nekudaro, chekutanga tikati kana kuri pachivero totaura namambo chivero, ndovafonera totaura navo. Handiti tovaudza kuti ndochiitiko chaitika, vana vapotera kuno kwangezi, chiuyai tigadzirise dambudziko rei revana. Kana kuti vana vari kuuya ikoko movagadzirisa. Pana mai avo vane mhazvo, mai mavhangira ndovamugere navo pamhira. Handiti maenda nenyaya ipapo imimi matadzirwa nevana vangu, nokuti munhu akapara mhosva akawa ndewe muno muchegutu. Handiti ndemangu. Saka munhu arida kuyananiswa anobva aenda kuna baba vake ndokwaanonesa ripora. Handiti kureva kuti imimi dai muri imi maimhangarira ava vanaparaiwa mungadai makaenda kwachivero. Handiti manomhan'ara kwachivero, vekwachivero voona kuti hongu tinonomhan'ara zvenyu, asi vanhu ava kwakaitikira tsaona kwakateuka ropa kudunhu rekwamambongezi. Saka tinofanirwa kutove pamwechete kuti titaure nyaya yedu tiri pamwechete. Saka kune vane vakatadzirwa tine urombo zvikuru nenyaya yakaitika iyoyo. Handiti kuuya kuno kwamaita ndisu takaona zvakakodzera kuti hamugone kutaurirana nyaya yepanofa munhu, nyangwe ari mwana wako. Nyika inotongwa nemitemo yayo. Handiti yatongwa nemitemo inozotibatsira nokuti pane chinhu chinonzi ngozi. Handiti mapaona patiri kunopindira semadzimambo, tingai chitaurira naye ndezvenyuka, hama yakafa ndeyenyu, taurira naye. Asi pane chinhu chinonzi ngozi. Nyaya yatinoda kutaura pano yatichanzwa nevachairipurizenta, yatanzwa pasamona. Handiti haisi nyaya yekuti imimi makaparadzirwa upenyu hwemwana. Munhu akazviita ndiye anoziva, akazviita peposirere, akazvidini, hakuna patiri apa angazvipindure kunze kwaMwari. Ndiye anoziva secret dzevanhu. Handiti mandinzwana baba, ndo nyaya yandati ndirepresente kuti sei ndakaona kuti zvakakosha kuti vana makosa vauye mudare muno titaure nyaya, vadudze pavari kugunun'una, tokurukura nyaya. Taikurukura nyaya yachona yosara yaane chimiro
handiti mapanzo. So vanaparaiwa, tsanangurirai dare hongu taverenga statement irapo tinoda kutaurirana handiti pamberi pamambo, tobhadhara zvatinenge tawirirana. Handi muri panzvisa zvatinenge tawirirana zvisina anozozvichinja mangwana. Handiti mapaona iye zvino mukataurirana muri mega makadai. Handiti zvafanana nemunhu anorodza mwana kana kuti muzukuru kwana asekuru, baba vake vozouya. Handiti mufa kaviri kurwa nemukadzi weasikuru. Handiti uri panzvisa. Ndo zvatinofanirwa kubatsirai kuti chinonzi chivanhu chii. Nyaya yematora imari here yatiri kuda parufu rwemunhu. Ndizvo makamboona vhanyu yemunhu akafa kunzi uyu ndewe mari yakati, uyu ndewe mari yakati. Hakuna zvinhu zvakadaro. Pane chinhu chete one chiripo chinokondrola zvinhu zvese, ingozi. Handi munondidziwa yatinoti vaviri vagare pasi, handiti vataurirane nhasi vasara, mufa akatoenda, ndiye anoziva hondo dzake dzaari kurova kana paine hondo dzaanofanirwa achiita. Munofamba kun'anga dzese dzenyika ino kuchitsvaga kumutsa mufi kuti ngaarwise vanhu vakazoti hakuna. Handiti mapanzwa munhu kana ane godo nezvakaitika paupenyu hwake ndiye anomuka orwa ega. Handiti mapanzwa paanonotanga kurwa makaita dare nevanaparaiwa mukataura zvamuri kuda imimi sevanhu vakatadzirwa. Handiti zvamataura ndo zvinonopindira dare richiti aiwa kana tiri kuchivanhu hatidai nokuti mutemo wechivanhu unodai. Handiti mapanzwa zvishoma kana zvizhinji zvamawirirana zvinoinzira. Ukaziva kuti toda kuzonoviga munhu kugomba, varoora vanonogadzira nzira. Hamusati mazvoona? Vanonogadzira nzira ichafamba motikari, handitika ichienda kunoviga munhu paguva, kana kuti pachafamba vanhu vakatakura bhokisi remunhu tichinoviga chii. Handiti nyange muri munda makachena, chivanhu chedu chobva chati ngatigadzirei mugwagwa wokuti tozonowana pekufamba napo tichiratidza respect. Ndo nzira tauya kuzogadzira panapa. Handiti mapanzwa pakati pemhuri yekwaparaiwa nemhuri yekwamakosa tauya kuzogadzira nzira. Chatinoti nzira ngatichiti mufi auya akutiudza kuti chii chakaitika, zvii zvaari kuda. Roti takagadzira kana vapenyu vakasara kwamakosa vataura zvavari kuda, tanosvika pakunowirirana kuti aiwa ngatiitei izvi. Ndo zvinofambirana nechii nemutemo. Tawirirana vanaparaiwa mazvinzwa here zvatawirirana ndezvizvi, chiitai izvi. Handiti ngozi painonouya kana kuti gunun'uno remufi rauya, vanouya vachimhanya kwamakosa, havatsvage munyari, vanouya vachidii, because nzira yekuenda kuguva takagadzira kutanga, ndo yatagarira pano. Hakuna munhu akafa. Munozvinzwa zvanoda kutaura, anobhadharwa ngozi isina kuchemedza munhu. Handi mapanzwa hakuna zvinhu zvakadaro, chivanhu hachidaro. Handiti tinonobhadhara imba yese yekuita kuronga mabricks emari, tonobhadhara kwamakosa. Handiti munhu ari kuda katsi, unoziva kiti, kana tisina kubhadhara kiti ngozi haina kubhadharwa. Saka tiri kugara panapa pamberi pedu ndichikumbira kuvanhu vekwamakosa kuti mungazokota wrong vanhu vekwaparaiwa kuti ndivo adhuma mwana wedu nemota, mwana wedu apa ndivo vakutiendesa kudare. Hapana asina kutaura muromo uwoyo apa.
hamuna kuunzwa kudare, maunzwa kuti zvamuchataura zvamawirirana. Handitika zvane varevereri, zvakunobuda zvichakona. Handitika kana tasangana netsaona mangwana, mufi akutaura chaanoda. Handitika vanouya vachimhanya kuti tauya vakomana, hama yedu iya zvinoenenge iri kuuya, tiri kuiona maziso. Because pamunopiwa zvamunopiwa nevanhu, munofanirwa kunopfugama pasi. Iri sedare rekwamakosa, handiti muchitaura, ningi mwana wangu, ningi kana ari sekuru, ningi chekuti. Pfuma yauri kuona iri mundiro yataisa apa iyi ndo zvaitwa nemhuri yekwaParaiwa. Imi vaviri ndimi munoziva tsaona yamakasangana nayo. Hakuna munhu ari normal angatsikire munhu nemotikari purpose. Kuna zvinhu zvakadaro. Asi hazvireve kuti hakuna vanhu vakadaro. Handiti isu tega panapa ndisu tinofanirwa kuzvisa mupfungwa kuti kune munhu here ane dzakaita kuti muzvi anganotsika munhu nemotikari for purpose, kuti ndamutsika omusiya kuti ari ipapo. Otherwise paakatsikwa pakanga pasina kana umwe munhu. Handiti munhu anotsikwa nemotikari, handitika munhu otorwa pasi woinda. Handiti mapoa. Saka I would like to thank vanhu vekwaParaiwa vakazokuzivisai kuti itsaona yaitika iyi, but ndini ndaita izvo. Vangani vanhu vamungaonemi vanoita zvinhu zvakadaro. Saka we have to respect that. Rufu harutambirike varume, ndoda kukuudzai, but tinofanira kuchema tiine tariro kuti sei izvozvo zvaitika. Handiti zvimwe ndezvekwangu zvatuma kuti ini ndidaro. Handiti so ndada kuti chekutanga ndisunungure vanhu vane hama yakashayika kuti kuuya kwamaita kuno zvizhinji zvachona zvakatonaka. Handimondinzwa taakutaura matare, tichiwana vanotigaidha kuti taakutaura matare, zvamataura zvoongororwa nemhuri yekwaParaiwa, zvoongororwa nematare. Handiti topinda muchinhu chimwe chete, tonyorerana zvatinonyorerana pano. Handiti topedza zviri kudiwa zvakudiwa. Handiti mabao. Saka ndo zvandati ndikakusiyai ndisina kuzvitaura, munhu paanouya muno, handiti ndisu tinozomuudza kuti aiwa izvo hazvimhanharwe kuita kunge uri kusungisa vanhu. No, unotokumbira kuti ndiri kukumbira. Muko mashoko akanyorwa pabepa mukaateereresa ari kukumbira. So vakasangana netsaona yekushayikirwa nehama ndevapi vekwamaposta? Ndevapi? Nevamwe avo. Tine urombo zvikuru vana baba nana mai netsaona yamakasangana nayo. Isinoiti tsaona. Handiti umwe angaitobva kubhawa. Handiti umwe ipapa pasi pehana yakaitoti ndakambomuudza time yaunofamba nebhasikoro wadhakwa kana achiri chidhakwa. Handiti mashoko anozenga akutaurwa nevapenyu vanenge vasara, but hazvichashanda. Ane benzi ndane rake rikadzana, unodi unokururudza. Saka ndangopinda munyaya iyoyo kuti musagara pamakasungikana muchiti tauya kuusungwa kwamambo. Handiti hamusi vasungwa, isusu ndisu toda kukubatsirai tichinzwa matambudziko enyu amuinawo. Handiti vekwaParaiwa sunungukai kusvitsa mashoko enyu kudaro. Akamirira vekwaParaiwa sunungukai pamusoro ivedare. Inini ndimumwe wekwaParaiwa. Sekutsanangura kwamaita ndo chichemo chedu chatiinacho nevekumaposta kuti tiedze kuti tiyanane mune zvakanaka zvine nhoroondo yamangwana, pasina kukakavadzana kana kupokana zvakanyanya.
nekuda kwokuti pane zvatakambotitaurirani anga pachiuya dzimwe pataurwa chino mangwana pataurwa chino, saka zvanga zvichiita kushanduka shanduka. Saka takangoonawo kuti zvakanaka kuti tikangoita chinhu chataurirana chimwe chete sekumbenge tambotaurirana kubva pakutanga, tichikumbirawo vedare kuti vachitibatsirawo kuti pachivanhu chedu vachitigaidhawo kuti tisarasike, tisabude mugwara, nekuda kwekuti chiitiko ichi hachina kuitika paina akachigadzirira, chakatoitika mukusakwanisa. Ende tiri kutozamawo nepesi patinogona kuvavarira kuti tinge tichizadzikisa zvingadiwe nevekwamaposi, asi dare richitibatsirawo kuitira kuti zvinhu zvakaitika mukusada ameno kana pane pandasiya pati ndokutsanangura kwangu. Vadaro nyaya tiinayo ndeyekuti tipinde kuyananisa kana kuteerera, nokuti anenge atadzirwa kazhinji ndiwo tiida kuti tinzwe, handiti kuti zvii zvaari kuchema nazvo. Asi chiri kundifadza, handiti pane patinozonosvika taakuita declaration kana taakudeclare kuti munhu ngaavigwe, handiti makona, hatina kukwanisa kuti tisvike. Ameno vane mhazvi kuti makasangana here nechikamu chekuti vanhu varamba kuviga munhu. Vanhu vakataurirana, vamwe vanobva kuti honai zvaitika, isusu pekutangira hatina, tibatsireiwo. Avo vobvuma kuti totenga kopini tosponsa ruku rwachona rwese, sezvinhu zvangoitika iri tsaona zvoitika, handiti amuone mambo anosvika ipapo, handiti mapona. Hatingati munhu tiri kuchema mozoona mambo kana kuti mupurisa wangu ndakuti enda unoudza vekwamakosa kuti vanopedzisira vamukati memhosva nenyaya yavari kuita. Munhu ngadi handi munoona pamwe paane mapurisa mazeta azara, handiti izvozviya tsika dzedu dzechivanhu tinenge tatokonana, hatidi kusvikira napakadini pakadani. Nyaya yedu zvaitika, aiwa zvaitika. Saka honaika varume, isusuwo zvedu tiri mpu, handiti hatina pekutangira. Kana muchikwanisa kutifambisirawo ichi nechichi, aiwa chinoviga hama yangu yedu. Munhu akavigwa, hatizive zvamakawirirana. Ndinoda kuzvitenda kuchengetedzwa kwemunhu mufi kana afa anochengetedzwa. Makachengetedza hama yenyu muri pamwe chete nemhuri yekwaparayo, handiti ndizvo? Ndo chinhu chekutanga chakakosha chinorerutsa ndima kwatiri, handiti kukauya chinhu chinonzi nyaradzo yakaitwa here? Nani? Muri pamwe chete. Munhu avigwa, kudhara taiti kunonzi kupfukudza tsoka, handiti chakunzi nyaradzo itaidzi kupfukudza tsoka, handiti paizvinobikwa tudorodoro so tokunzi tokupfukudza tsoka dzakanga dzakaungana vanhu pakafa munhu, handiti. Saka nyaradzo kana yakaitwa muri pamwe chete, hama dzenyu kuna akamirira mhuri yekwamakosa ndiani? Tinoda kunzwa kunemi. Tabva panyaradzo, handitika toda kuenda pane zvimwe zvishuwo zvenyu zvanzi tinoda kuti titaurirane tiri pameso pamambo, handiti, so that tikazvitaura zvatawirirana toita zvisina umwe anozozvidi anozozvichinja chinja, handiti ndizvo? Muri chii kumunhu kana kuti kumwana akashaika? Ndimi baba, handiti. Munhu haazvisvi nemota. Ana baba mudiki nana baba mukuru vari ndo vangadai vachitaura dare neni kuchivanhu, handiti makoa zvisinei.
ndimi mauya muurongwa vana tete muteererese matare kana achiitwa kuti kana maakudzimba mobatsirana. Handiti hauzvisvine mota handitika kana vana baba mukuru vachikoma nevaning'ina varipo kana kuti vasuwaiwo handiti ndizvo. Saka zvisinei baba ndinoda kuti mutaure nhunha dzenyu. Taviga munhu taita nyaradzo handitika makaitei chimwe hazvishayikwe agreement yamakave nayo navo vekwaparaiwa ndoda kuti mutaure pano tochiona kuti vanaparaiwa sei vatiwo tinoda kuti titaurirane nyaya dzedu pamberi pedare rani ramambo. Handiti haisi nyaya yekuti kana tiri ukonzi aiwa kaniwe hazviite zvidai wanga wadai aiwa chivanhu hachidaro. Handiti unoita kunge rema muchivanhu. Handiti kwanzi midzimu irema chavaireva ndechekuti dai midzimu yedu yaibhadharwa handitika handizivo taituma zvakadii. Wakamboenda kun'anga unosvika unzi ndiri kuda $5. Handiti iwo waita uchindiri kutsvaga mushonga webasa wotopuhwa mushonga webasa wotonopinda basa ne$5. Handiti wakunohora 3000 pamwedzi. Handinoona tiri kushanda kumudzimu wouyu ka kupromota kana kubatsira vanhu vakutsvaga basa kana kutsvaga vana asi wabhadhariswa $5 unobereka munhu wauchiko wabereka munhu agena awana ndiani munhu abereka mwana. Handiti tiudzei baba vamakosi kuti zvii tiri pano. Pamusoro imambo. Taurisai. Pamusoro imambo. Kufunga chekutanga ndinotenda kuti kwaparaiwa. Yes. Nekubatana kwatakaita. Kufunga ndiyo chinhu chekutanga. Chechipiri ndichitendawo kuti kwaparaiwa nenhau yavakatakakurukura panyaya dzevana. Handinovatenda. Handina kana dambudziko navo. Saka pakangosara patinoda kuti tiwirirane inhau yekuti tichenurane. Inhau takambourwa pekutanga pakaita vana hanzvadzi vamwe saka relationship yacho yanga iri kure. Saka takamboita figa takambokurukura navo kufunga 3000. Saka takurukura navo ndobva tazoenda futi kwavari tichikurukura navo tichiti anopa nhau iyo takambokurukura iyega. Ivo ndovakatiitai dzokororai munyatsofunga munyatsowirirana kuti topafambisa sei. Saka ndopatakazogara mhuri yewakwamakosa tikakurukura tikati alright pakuona panhunha iripo kuti zveshe wakwaparaiwa wakatibatsira saka toita sei kuti tiwirirane. Then pakazoitawo inonzi debate yekuti vamwe vakati tadii tati vatipewo 10,000. Saka ndofiga takabudisa tikaendesa kuna vaparaiwa tikati no madii vatipawo 10,000. Saka ivo vaparaiwa vakachema vakati no pa 10,000 yamuri kutaura imimi yaita sei yakawandisa tikati alright saka imimi muri kukwanisa kuafodha mari zikanzi ivo tiri kukwanisa kuafodha 3,000 tikati no 3,000 aite sei haiite chibva imaenda chi pa 5,000 because tarisai takudzikisirai kubva from 10 tobva taenda pa 5,000. Ndofunga ndo nhau yacho vadare nokuzvinzwa zvotaurwa vamakosa vabva parufu vakaenda panyaradzo vaenda panyaradzo vavataura voda 3,000 kana ndanzwisisa tiri kuda chi 3,000. Matare aya tinoaziva kana paita hama imwe yakaisipo pachiitwa tu handitika iteereresei painouya. Mukaona hama ine tsika yekuti zvataurirana vamwe iye asipo anwe achida kuouta zvinhu zvinenge zvataurirana vanhu hatina kwatinoenda nematare. But chandafarira ndechekuti maenda pa 10,000 handiti ndobva manotaurirana nanaparaiwa tikuda 10,000 vakabva vachema 10,000 hongu zvikuta
zvakaitika hazvo please, but 10,000 yatiwandira. Handiti mapapa right? Matara ari kutauriranwa vekwamakosa nevekwaparaiwa ndobva mati saka isusuwo pa 3,000 no, dai machienda pa 5,000. Handiti ndo zvaunza mhuri yekwaparaiwa kuti zvinhu zvakadaro zvokuti patabva munozadare rikataurirana rikawirirana. Handitika vanhu vaya vanobva vatonomhanya-mhanya. Handitika kwete kuti imari kana kuti chinhu chine munhu wani. 3,000 dzinoti job vamakosa, but dzinoti valid parufu rwemunhu. 10,000 dzinoti valid paupenyu hwemunhu. 1 million dzinoti valid paupenyu hwemunhu. Or any amount of money it's not valid paupenyu hwemunhu. Takutaurirana. Handiti mapazvo kurudziro yedu yoti toda kukura yekufamba nayo takatakura kopini redu kuti tinoviga hama yedu kugomba. Ndo timwe yandoda kuti mubate kana maakuenda kumba kuti mambo vaiti chii paya. Handiti toda kugadzira nzira kana kuti hwaro hwokuti murambe muri shamwari neshamwari. Handitika mari vamakosa kuipiwa apa izvozvi wanzi mangobvisa dhora pairi yatodini yatopera. Toda kuenda pachuru chepfuma yechivanhu. Handitika yatinokutaurirai pano nhasi kuti kana tichiripa munhu afa, handiti tinoitei tisingatungamidze mari mberi. Handiti ane vana munhu akanga asina vana angana ane vangana vaviri vakamira sei? Kana chiti vakamira sei? Vasikana here? Vakomana here? Vakomana. Funga last born yacho ndeuya uya akabatwapo. Handiti pakabva pasara mudzimai. Handiti ndiye asara nevana. Tinoronga chinhu chinonzi ramangwana revana richange chiri chino. Handiti hatisi kutaura zvemiromo yedu isusu pano, takuronga zvevana vasiyiwa nemupi kuti vachazovei mune ramangwana. Handiti mapwa ndo nyaya yatauya pano kuti tizotaura pano. Tinowirirana pano kuti aiwa ngativapei 5,000. Handiti kana tavapa 5,000 kana huku zvayo yekuti ramangwana remwana rinozovei. Handiti hapana. Takuverengana figa yekuti haume nawi tiri vangani. So umwe neumwe kunana baba, umwe neumwe kuvanin'ina tinowanei. Musasvike ipapo manzo. Ndo chinhu chinonzi kumutsa ngozi chatete tichiita ipapo. Handiti tinoita dare rimwe chete towirirana zvatawirirana. Isu tobva tataura kuti chivanhu chedu munofanirwa kutenga mombe. Handiti ka dzakati pamari yakati ndo yamunopa vanhu cash money motenga mombe dzamunotiratidza kuti tatenga mombe dziya. Handiti dzekunopa chii? Vana vasiyiwa nemupi. Handiti munoona munhu achiti kana akanorara paguva paakarara anorara paguva. Handiti mapano anodini? Anorara paguva. Hatidi kuti muzove chiseko chenyika. Handiti izvozvi vanhu vakakumirirai. Handiti tinoda kuti vanhu vekwaparaiwa pabhedheni yatichavapa tawirirana. Handiti ini ndakamboita contract kubuilding. Handiti ndaiti kana ndikati kumunhu ndikati ndoda 5,000. Handiti ukazwa munhu akati ndine 3,000. Handiti ndo yainayo mari iyoyo. Handiti but pane 2,000 yandiri kuda inini sacontractor isipo yasina. Handiti ndobva ndati ona akashamwari yangu zvakadiwa kuti hongu ndozva 2,000 chindipo 1,000 pa 2,000
yatakazviita. Handiti unoona munhu akuparapatika kuti haura tichirega ndingowedzera kamuka 500 kana andasiya mubao, nokuti takutaurana zvinhu zvinovaka tichiratidza kuti tiri kubva kupi tichienda kupi. Handiti chandaizoda ini vaMakosa pamuri apa, handiti ndo rakanga riri wadi redu isusu wadi 21 tisati tataurana nana Chivero. Handiti iroro rari wadi redu tikakurukura paumambo takawirirana tikati imwana Chivero wetu wadi redu. Handiti ndisu masabhuku ekutanga kugadzwa muya kumasabhuku ose arimo. Handiti tirimo muya, saka tiri vavakidzani navo vana nemhasva ava, tiri chinhu chimwe chete. Handiti chamawana chashungurudza mukanoti chisati ranovira chasvika kwatiri tobvunzana pachedu, saka tobatsira mhuri sei. Handiti saka vana Makosa vandanongedzerwa varoko, nyaya yatiinayo pano ndeyekuti makatombowirirana kuti 3000 ndizvo here? Vana mai makanga musipo? Matara haadi kuti ndezvawana kudhara kana kuti imazosvika mutupo chii? Monzonza ana banda vafika manje, hai mani muone kurumbidzwa ana banda vasvika kuti dare rakarichiitwa nevanhurume, hanzvadzi dzemunhu, iwe usati wasvika. Handiti usadhairute ichocho, chisvikawoka utungamirire ipapo uchibatsira nemazano anovaka. Kwete kuti ndiye akazosvika akadhaivheta zvese, ndiye akazosvika akauraya zvese zvakanga zvarongwa nana Bhuti. Aiwa, haisi nyaya yekudarano panguva yekuchema. Ngatiite zvinhu zvedu tambobva kuti tichiwirirana, tonosvika pamapeto tichiwirirana kana pane patatadza. Handiti manga madii kuti nyaya iyi vana Bhuti zvamanga mataurirana nevanhu ava mawirirana, tatsvaga pamwe patinonosiya zvinhu zvedu zviri documented zvakanonyorwa pasi kuitira mangwana kana pazoita zvinochiita. Isi tobva taona kuti amai vauya nemuono unovaka kana kuti baba mukuru vanga vasipo, kwete kumirirwa kuti ngatimirirei mukoma kuti tinonzwa kuti vachazodii. Handiti Makosa hazvisiri izvozvo. Handiti dai makanga musina kuwirirana munhu angadai ari mochari nanhasi. Handiti kusvika tadii imi kufunga kwenyu imi chinhu chakaoma chii? Nai baba vaMakosa, chii chakaoma kana munhu afa? Kuviga munhu. Ndo patiri kukutendai ipapo. Kana makagona ipapo zvimwe zvese zvekutevera izvi it's nothing. Handiti Makosa ngatisvikei vana tete patinotaurirana nemhuri yekwaParaiwa 3000 vana Paraiwa makanga matowirirana navo apa. Ndizvo here vari kuda 5000. Handiti ndo patinoda kuti mutaure 3000 munayo sekutaurirana kwamakaita navo mukawirirana mukati kana ri 3000 tinomhanya sekuwirirana kwamakaita kuti tinoviga munhu mukaviga, tinoita nyaradzo mukaita, tichakuchenurai pachiitiko chakaitika. Tinoda 3000 ndobva mauya kana makauya ndobva makazoziva kuti 3000 haichadiwa nevekwani nevekwaMakosa. Ngatichiendai pamberi pemutongi kana kuti pamberi pamambo vatibatsire. Isusu hatizorambisisa kuti zvidiwa nemunhu. Aiwa mutibate zvakanaka. Handimunopandwa pati tinopindira kunotseketudza nyaya yakadaro kuti tisvike patinowirirana. Zvatiinazvo tinazvo, zvatisina hatina. Handiti ndozvototi isusu mudare rinei tanga tichikumbirawo kuti pamari yamakazorowedzera yawandisa, tiri kukumbirawo kuti right mutiitewo zvakati, then izvi zvatanga tiinazvo tinokupai, tosara tichitsvaga zvatisina. Handiti ndizvo ndononzi dare vanhu vakagara pasi vakawirirana. Ndonyaya tavinga pano kuti chasungwa pano nhasi chikasungwa china sekretari ari kunyora, kana chanyorwa tine mafiles atinochengetera zvinhu zvedu
madzimambo ariko mazuva ano asi edu aya aitongera mumihasha achiti kana vakatonga chunhu unogona kuzochitsvaga wotozonzi ningi murewa pamwe ndimakanga muripo nyaya iyeyo yapaparaiwa yakafamba sei zvatodawo yanotsora wakachenjera wakati aiwa asiriwo matara atiinawo handiti tikataura chui documented chinonyorwa handiti kana chanyorwa kana paita nemubvunzo mangwana mambo vanhu vaivaya vachada zvatakawirirana ndo pamunoona madzimambo kuti takashata manje because kana tichifunga kuti panhu pangangozoitawo zvimwe mangwana hatiti kuti munhu asikwa nemota anomuka ngozi handiti hatisi kudaro izvo automatically munhu akatemwa nedemo nemunhu kuti munhu atema munhu auraya munhu purposely hatiswere kunyengetedzai zvatiri kutaura pana handiti tinokuudzai dare riri kuti zvakati handiti dare riri kuti zvakati mudunhu mangu samambo handiti makwana saka nhasi tiri kutaura zve3000 kana makaonekana musi uyu vanaparaiwa makaonekana matambira nenyaya yakanga yataurwa nana makosa handiti ndizvo right izvozvo hazvina dambudziko rape kuti tiri kuda 10,000 aiwa kana matadza 10,000 5,000 handiti pane nyaya ye2,000 yatinoda titaure nezvayo handiti ndizvo ndo yamusina pakuchema kwavo kwamuri imimi chichemai pano patiri panapa vabatsiri vobatsira tosvika pekupedzisira nenyaya yatiri kudii yatiri kutaura iwe paraiwa warepresenta nyaya yako ndo nyaya iripo kana mati tikupei 5 minutes mobuda muri yekwaparaiwa muri yekwamakosa mobuda motipenywa handitika nyaya ndeyekuchemana panyaya ye2,000 modzoka namakosa makanyarara nezvamuri kufunga handiti anaparaiwa ndo vane chitsvambe vandapa iye zvino ndo vouya vachitiudza kuti kuchema kwavo vari kuti chii 5 minutes chitsvambe chikuchisa kuna naparaiwa handizvo chitaurirei kana mambo unosangana remega mega mese muri pamwe chete nevekwavo kwakapa hamuna kusangana tiudzei vanaparaiwa pamusoro yedare. Yes. Ndofunga pane patanga tichida kuti pangoti jeke kudare kuitira kuti tigone kuenderera mberi nemubvunzo wenyu. Nyaya yenhaurirano dzemari dze3,000 idare rakaitwa nhamo ichangotanga. Saka isusuwo sevanhu vanga vasina kugadzirira nhamo iyoyo takaedza kuita mudemempemi semhuri yekwaparaiwa kuti tibatsire panhamo kusvikira panyaradzo tichitarisirawo kuzopedzisa nhaurirano tichiziva figa iri kuti gaidha inova 3,000. Saka isusu pakuita kwataiita nevatakakumbirawo vakatibatsirawo homwe takaumerwawo takakwanisa kutseketudza kushandisa mari inoita 1.5 panyaradzo neparufu tichibatsirana nevamwe vedu. Saka pakunge tataurirana isusu tiri pachedu tichiona patati tichiomerwawo patati tichiedza kutatarika kuti tiedze kuti tisvike chete pakuti tiwirirane nevamwe vedu. Vakuru veduwo pakubvunzowo kwatati tichimbonoitawo tichizamuwo toita sei kuti nyaya dzakadai kana dzichinge dzakamira mukudai paibva pataurwa nyaya yekunzi kana muchiita nhaurirano dzenyu zvinofanira kuve dzisina nyaya dzichikuita nemari, dzinofanira kuramba dzichidzokera kuti kune zvipfuwo chivanhu
kana asi nyaya iripo yanga iri nyaya yekuti isusu chiitiko ichi kuitika kwachakaita tanga tisino kunge takachitarisira asi tine tarisiro futi yekuti sezvo zvaitika tiri panyika. Mukutaura matare emahombwe kane zvino mukona tasvika pastage yatatasvike kubuditsai pana tatokuudzai kuti endai mutaura zvakati zvemombe zvechii zvese ndisi tachikutaurirai sekuudzwa kwamakazviita nevakuru vedu handiti makaona 3000 inotenga mombe ngano paevery 1000 handitika right 300 mombe mudare handiti kana tichitaura zvemombe munongoti uda mombe 10 tikuda mombe 15 tikuda mombe 25 tikuda mombe 30 handiti makaona chatakubuditsirai panze ndechekuti makuita zivi musina kutaurana zve 3000 mukawirirana handiti idistortion yamune makutaurira isusu handiti pamusorema pane vanhu venyu vamakatuma muno vakasvika kwese ikoko saka tisiri kuda kutambisirwa time nenhau ye3000 makutondipa ndikuongororei hamuzondida handiti makona toda matara ari substantive and remember when talking to us mukutaura nevanhu vechivanhu handiti makona vanoziva zvatokwana ngokuudzai vatatipinde mumatare chidaro handiti makona tati hamuna here kutaurirana nyaya ye3000 nevanhu sekutaura kwavanga vachiita vataura 3000 vakadzoka vatoda 10000 handiti ndobva mataurirana mukataurana vakati kana mati 10000 orati 5000 hatibvepapo anomatari mataurira maimuchida zvichitaurwa nemunhu muripo handiti kana zvazvisirizvo kamunotaura kuti aiwa zvavataura vachitaura vachiita pazvisiri handiti makwana gakava munoroona parinouya richiita parinozomutsa muromo ndipapo pekuti nemakuramba nemiwo futi zvamune makataurirana handiti makwana taurai matare anoratidza kuti munoda kubatsirika handiti ndakupai mari dzese kuti hakutorina mari nevalue yemupi kubva kwemunhu hatina value yemunhu kana kwatakambomuchaja munhu kuti zvakati handiti ngatibatsiranei mutufo ndiva nani kutiivai ana mbuya kugara nhasi mudare redu munomu nemiwo muri madzimambo asaka tiri kutambisa time yeumwe mambo imuchiziva nyaya takatarisana nayo pano handiti vakati vari kuda 3000 mambo pakutsanangura kwakaitwa dare nevanhu vakazomhanara pano right chiri kuda 10000 ndopamutsa muromo chiri kuda 5000 handiti ndokuchinja kwezvinhu zvisina dare mukati kwatakaona kuti ndo pari kubva problem handiti chiuyai pamberi pamambo patinotaura tichinyarana kumeso tichiremekedzana so that munhu paanobuda anobuda achitaura zoti ndaanichitaura naye handiti makwana ndonyaya kubuditsirai panze kuti 3000 kana makanga matoibvuma handiti ndo yamakanga muinayo kodiwa 10000 kwepediwa 7000 pamusoro hakuna chinhu chakadaro chekuti wangoida $200 handiti wozotaura kuti ndikuda 10000 $9,800 yawakuda hakuna dare rakadaro handiti asi kana tatataurana zve 9,800 munhu oti chisai 2,000 ingoita 10,000 izvozvo zvinonzwika nematare handiti makwana saka isusu takati aiwa zvaakungoda kuti nyaya dzenyu dziuye pamberi pedare kwete kusungisana asi pamberi pei pedare so that tichita dare rinenge richinyorwa pai pasi muri kuti chiitwa namunhu pamusoro yeda chamabudira panze apo chamuri kuti mauya nacho mawirirana taurai apa ndochatakamirirana ndopata tichiti isusu pavanga vachitsanangura vepamaposi taona kuti tiite gakava mumatare pamwe hazvitenderi saka tinenge tisiri kuziva ndosaka tauzobatsira
asi pamwe pakutaura unokwanisa kupodza. Isi tiri kuti ku 3000 takaiwirirana, asi takaiwirirana tiri kubvira parufu. Kuti muchati 3000 kuviga munhu 3000 nyaradzo chenji yasara ndoyomupa vanhu. Kwete kuti sekudaro. Aiwa. Vatunza apa tona ngombe. Mari amakashandisa imi manje. Kuviga munhu haisi kuinclude mari yakudiwa kai. Imuri include pamari yapakashandisa parufu. Makaviga munhu zvikapera. Mukaenda kunyaradzo zvikapera. Takutaura nyaya yekuchenura vanhu. Yekuchenura vanhu. Ndopamazvizisana ipapo. Havana kunzwisisana, vakanzwisisana, vakataurana, vakasvika pakuwirirana. Kuti kana vapedza kuviga munhu vanobhadhara 3000. Yes. Kana makawirirana izvozvo muri kuti isu hatisi kunzwisisa kuti mamuchitaura kuti. Alright, ndabata nyaya yacho. Nhasi zuva rechingani muchiuya pano. Takakubhadharisai kuti chenurai matare edu, hamuna kuchenurai. Kusaka kusvika patinozotaurirana kuti chenurai matare edu. Ndokuti makateuka ropa mudunhu. Totadza kunzwisisa kuti zvamakataurirana parufu izvi ndizvo here dai varuti. Mukakweva matare ndoda kukudzai, ndo aya munozoona ashata manje. Handiti makona. Tinoda vanhu vekuti kana mukamira pamberi pevanhu, be very innocent. Kuratidza kuti shuwa zvakaitika. Handiti, but takanga tisiri intention yekuita zvinhu zvakadaro. Handiti makona. Mobatsirwa nesu kuti hakuna munhu angaite chinhu akanangana nacho mura kudai. Ozonoudza munhu waitira chinhu cho ndozvaitika. Hakuna zvinhu zvakadaro. Handiti, bam! Munhu nebhasikoro rake nemota yake. Nenhingi munhu nebhasikoro rake kana anga ane bhasikoro. Munhu kwakadaro kana anga asikadhi yake uko kwakadaro. Chongonzi kwakanhongwa munhu akarohwa nei nemota. Hapana akatoziva kuti mota yacho ndeyani. Handiti, ndizvo zvinonzi munhu aita chinhu intentional achida. Saka imimi vanachikona mombe, be open kudare redu. Tisati takukotai zvakashata. Handiti makona. Isu hatinonoka kukota vanhu vakaperekedzera ngozi kuzvipinza mumusha. Isu tambotambisa time yedu yekuda kukubatsirana. Handiti makona. Hatidi kukusiyai muri mega. Tambisire chii time yekugara pasi tichitaurirana zvinhu tichidairira tese kuti ndizvo here muchiti ndizvo here ndechipi manje chamakuenda kunotaura panze kureva kuti dai tisina kukupai mukana wekuti ngoendai panze maienda kudzimba dzenyu ndokwamainouya makutaurirana statement dzakadai munomutaisa imwe agreement. Saka munotyisa kudhira nawo ndokudzikai mudare mangu izvozvi. Takachifunga zvokuti mimiwo hatina time yekutamba. Wirirana nevana varida 3000 ani mando vari kuda. Vakataurirana nyaya yekuti tiri kuda 3000 nzwisisai. Vakazonouya vakuti tiri kuda 10,000. Handiti, ava vachiramba bidari raitoitwa. Ava vachiramba ndobva vazonzi muchida musingade hapa 5,000 hatitapa. Handiti, ndo nyaya yatavinga pano yekuchinja zvinhu. Ndo yatavinga mudare. Kuti titaure tiri mudare rimwe chete, ndo tikasunga chatasunga, hakuna anochinja. Handiti makona. Saka mese makadai so, munotyisa kudhira navo kana tasvika pakadai so. Handiti makona. Asi isusu manje nekuda kwechinhu chinonzi ngozi, hatisiye rimwe divi rakahwina rimwe divi. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ngatiendei panze totaurirana nyaya. Ndikakupai mufananidzo kuti idai imwe contract ndandichikuvhurai njere ipo paya kuti tiri kutaurei. Aiwa, vana makosa itachikumbira kuti pa 3,000 towedzera 50 ningi $500. Tachikumbira kuti towedzera $1,000. Hatina vana makosa irikutaura chinonzi chokwadi vakomana 3,000 ndo yatinayo. Handiti makona, ndo anonzi matare ari substantive anogarirwa nesu pasi. Kwete dare kuti ndikakutarisai pameso ndoona kuti
mukaonda kudhauta inosumuka yotozoita kutodedzwa kunzi hunzai rimwe dare. Handiti makuwana ndakutsvinyirai mimi mauya kudare ndichida kutibatsirai handidi zvinhu zvakadaro. Ndoda kubata dare rekuti tikaonana murodhi tinomhoresana tichifarirana kuti vana Makosa vakandiona pamombe makadii makatibatsira ukama hwedu nevarume vaya hatina dambudziko. Handiti vana Makosa mombe pa 3000 imombe 10. Isu zviri nyore kwatiri kuti tikupei mombe 10 pane kuti tiwane 3000. Ndo machara tinogarira muno. Handiti mapanzwa takati chindi pa 3000 vedu we chingosiya iri 3000 tokupai dziri mombe. Handiti tokupai mombe 5 tokupai mari yemombe 5. Tinokupai mombe 8 tokupai mari yemombe 2. Ndo rinonzi machara. Handiti anambokungidzwa ndopedza time yatikupedza nenyaya yakadai. Vanga vangodisikaza zvokuti mari atakambopatira kuvera yakawandisa saka kuti akaguma mangosvika ipapo chete kutuka. Handiti makwana kutuka hatifanirwi kusvika ikupaya varume. Handitika mazuva nyaya rodhi yatiri kukura apa mangwana munoiona kukosha kwayo. Nyaya yenzira yatiri kukura apa yekuti mumuda makachena pane pakatochena pa unotoona kuti paone konzi rodhi yagadzirwa nevaroora ndeipika munoona vakuisa hupfu. Handiti kuisa mabhaundari kururutsa hupfu kuti idedzwe kunzi nzira yakafamba nevanhu vachienda kumakuva. Hatingofufurika tichienda kumakuva makazviona kwani kune zvinhu zvakadaro. Mota chaitayo dhabhusi ikauya inotofamba nemunhu macho yakaiswa hupfuku. Mota yopinda nepa chivanhu chedu. Ndo nzira yatiri kukura vana Paraiwa kuti tigozoti kana tasangana nezvatingasangane nazvo mangwana tinogona kusangana nazvo kana kusasangana nazvo. Handiti mabanzwa Mwari anenge achikudayirai nemidzimu yenyu ichikudayirai. Handiti tikaita zvinhu tichidhauta kuita kunge taakushaina nerufu ndo pamunoti patinomutsa mhepo dzakadii dzakashata. Nokuti munhu akafanira ngokuratidza kuti aiwa simba riripo nyangwe kanga kamunhu kasina chunhu simba ravepo nokuti mhepo. Handiti hatiri kurwisana nemhepo. Toda kuti kana munhu problem inogona kuitika kumunhu time yese yaunodarika pawakasangana netsaona you think about it. Handiti kana wabhadhara waita zvese zvinodikanwa that spirit haibate. Handi mapanzwa aiuye munyoka kana makaiona pachuru mukaiuraya ikafa kuti takaiona panapa zvinopera kwauri. Kana musina kuiuraya wakangoiona kuti yakapinda apa ndokuudzai nyangwe 20 years mchidarika neipapo ndofunga kuti vakomana nyoka yandakaona. Vakomana nyoka yandakaona. Saka varume nyaya tiri kutaura chivanhu chakakosha. Handiti makwana you end up kuti kana wakagara nevamwe if muchiverenga pepa so zvikangoningirina hazvibude musoro mako zvinouya kukudisturba chimwe chunhu chaunoti kana wakagara unenge uchingozvibvunza uchingozviomesera wega nezvinhu zvakadii. But kana tikataurirana tikaitirana zvataitirana tikapedza handiti zvinopera zvinhu izvi. Handiti zvinopera varume. Zvino zvinhu zvatiri kutaura kuti 1500 takashandisa kurufu tikashandisa kunyaradzo zvakatopera. But basa rakaitwa rikadii rikapfuura. Handiti ngatiite basa ripfuure iri vana tiona munhu iri ngatiriite iri dii ripfuure. Mogara pasi mamegaka iri ngaripfuure. Handiti mapanzwa saka ngaripfuure chide chatakabata kuti right tazvinzwa taakudai muchirongera dare. Handiti pozoshaya anochinja. Ndo statement ira tinoda. Handiti mapanzwa muri kuudza vana Makosa tinoda
kutaurirana nyaya dzedu pameso pamambo kana kuti pameso pedare rani ramambo. Handiti tikawirirana tobhadhara zvatawirirana. Handiti zvisina anozochinja njira. Handiti makona statement iyoyo yoga yakakwana. Handiti makona kana taakupindura manje isusu apo tetakuti isu vanaparaiwa semhuri kana kuti paraiwa family tawirirana pamberi pedare ramambo nemhuri yekwamakosa kuti panyaya dzedu taakubhadhara zvakati. Handiti musi wakati tichaita zvakati, tozosara tichitsvaga kuti zvinenge zvasara izvi tozodii. Matobuda mudare, mabuda mudare muchinyengedza ini. Handiti mozondiona kushata kwangu mangwana, handikusiyei ndisina kukuudzai nyaya iyi. Handiti makona hatina nguva yekutamba. Ndikasakuudzai vana Chikona Mombe nyaya yatakatarisana nayo pano iyi, matauro ati kutoita yakasimba, inhau yekuti ndiye ndisingakudei. Mukaona tichiperekedzera vanhu nyaya yakadai, kutora dembe nyaya yakadai, ndiye ndisingakudei. Handina nguva yekutamba nenyaya dzakadai dzinotipa kuti mwana asati aberekwa nhasi, handiti agofira matambudziko aasingazive kuti akaparwa nani. Handiti tinorambana muukama munozviziva here, taakugovana kuti aiwa zvakaitwa nanhingi ngozaina basa naizvo. Handiti makona kwaisina kuparwa ndokwainotanga nako kuitira kuti hondo itange. Handiti makona ngoza chisi chinhu chakanaka chinoziva kuronga. Tingadai tichingoti munhu ukauraya munhu iwe ndiwo unongomukirwa nengozourawawo zvatopera. Tingadai tichirambidza kuurayana here? Inotanga kumwana wenyu, mwana wake onzwanzi mwana akangowanikwa akaoma pamubhedha kana kurwara haana, monozvitsvaga monzo muri kukanukei. Pane nyaya yakaitika mumusha menyu yakadai. Mwana haayedzesere kana kuedzesera kuti mukuru wacho naari kukova. Handiti makona azive ndopanoda ngozi haimukire vanhu vanoziva kuti ndekwamakosa takutomhanya. Aiwa aite izvozvo tinogara rugare rwedu, totenga dzimba, totenga mamota, todii dzimba dzisina vanozodzigara. Ndokutaurirai 3000 ndo yakawiriranwa. Handiti vari kuda 5000 mati chii pamabuda panze mudare takuchitokumbirawo semhuri yekwaparaiwa kuti vekwamaposa vachitinzwisisawo, dai vachitirego tiri pa 3000 ipapo tapera ndo zvatingakwanisa kukumbira kuti dai vachitinzwisisawo. Mana tete imunozoti imi bvutini evamasiya tataura muri kuzvinzwa idare mugoni wepwere ndiasina. Handiti makona mugoni wepwere ndiasina. Ukazva kuti handinangopera ndakaona mwana mumaoko mangu iwo ndiwo unoti panotongwa mataro ukati no it's no, yes ndokuzva kuti kweini ndinozi handina basa kufa kwangu zvarova. Handiti makona vakaenda kuchikoro mazuva ekupedzesera ayo kumashure pane rungano rwandisingakoshiwe rwana Antoni ana Koshi ana Basanio ana Shairo. Handiti makona kunzi ndiri kuda 1 fresh pound yenyama pabhodhi yemunhu ndokuti hauna kudzora chikwereti changu nenguva. Kunzi aiwa takuwedzera mari akairamba, ndiri kutoda nyama. Handiti makona saka ndiri kufara kuti mazuva ano taakutoka zvaiti ana Shairo. Handiti makona kuti iwewe ukutaura kuti
Uruda 3000. Wapata chakadini. Asi. Hadi mapwa. Ukoona mtonga kuti asi. Hadi. Isu tinoda matare. Anoti mese mukatarisa mwana ati vatinzwisisa. Dare rokupurira kuti panzwisisiwa vanapo. Vanhu vawirirana. Right, zvavawirirana. Chii chatakutarisira? Takutarisira bomba dzeshe. Rini? Handiti. Tine zvakati pari zvino. Vanhu vanoenda kudare kunoroora. Hamungati tinotanga tanonzwa kuti vatezvara vari kuita. Handiti. Munoti imimi tauya tisina hedu zvizhinji zvatiinazvo. Tanga tichifunga kuti tosiya izvi tichinogadzirira kuti tidai. Ndo anonzi matare ekuremekedzana. Handiti anopa muono nechiedza kuti chiri kutaurei. Handiti mapona. Anachikona kuti ndokuudza ndiri pano. Vamakosi ndodzoka kwamuri. Mune zvenyuwo zvamataurirana. Kana tikati 3000 ayo ngavadai. Ndoda kuzvinzwa. Vatete zvitaurei. Aiwa zvataurwa ndizvo. Hatina chatinoramba nekuti zveshuwa mari inoshaikwa. Aiwa zvese tozvibvira. So tinotenda. Nechinhu chimwe chete chandaikumbirawo ivanga vatikwanisa vatitengerawo bhasikoro. Sorry. Bhasikoro rakaparara. Bhasikoro izipinatsi kunenge kana muchibuda munhu anogona kutengawo kupai. Aiwa ndosaka tazvitaura. Handiti mapona. Chikumbiro chiripo vana chikona mombe. Handiti nyaya yekutaura nevarume ava ndekuti zvimwe zvese tingaite. Handiti asi bhasikoro dai vaita kutenga wotidii wotipa nometa tawirirana zvipi bhasikoro. Handiti ini so tikanzi tikutoda bhasikoro aubuda apa ndoti mirai ndidingire ndotoritenga ndisina kugodzokera kumba kuti ndakunoronga nadzo ndogona kutodzokera naro bhasikoro. Handiti makona zvimwe zvinhu zvatiti zvidiki izvozvo ngatibatirei pazviri ndochivanhu. Handiti makona saka ndoda kukutendai vemhuri yekwamakosa. Bhasikoro vanokutengerai. Vanokutengerai bhasikoro. Kana takarana rufu tikaviga munhu tikaita nyaradzo yedu hatingatadze kutenga bhasikoro. But bhasikoro rero tikaritarisa tinogona kuritarisira pasi. Chiricho chinhu chakabata dare rese ratiri kutaura nezvaro pano. Handiti mapona. Zvinhu zvoda kuita zvichinongedzewa zvichinzi zvakazodai zvikazodai. Handiti mapona. Saka ndoda kutendai zvikuru. Matare aya ukada kuona panofira tsoro yamambo kana kuti yasabhuku kana kuti yamejasiti kana kuti yaani. Handiti kuyananisa vanhu vanenge vaine mhosva dzakadai. Handiti mukaona tati tataurirana tasvika pekuwirirana tichionekana tawirirana totenda midzimu yedu tese kubva kuneni muyananisi wacho nemi vari kuchema nevakatadzira. Midzimu yedu inenge chiri chinhu chimwe chete. Handiti mapona ngatichizvitsigirai. Handiti saka nhasi mune chii chamauya nacho. Nhasi munei chamauya nacho chamunoti no nhasi chatanga tichifunga tatifunga kuti right pa 3000 zvavangana 3000 iyi tokusiya tadai motitarisira mambo mwedzi kutevera kana kuti masvondo maviri ari kutevera idare. Handiti makona hakuna munhu anogara chikuru kutaurirana ove naagreement inenge iripo baba. Absoro wemabobe absoro wemhuri yekwamakosa sori zvenyu nekuti ndazosara pakupinda mutarira mambo naye asi hanzi ndo varidzi vezvimbo ka vanofanira kuti
taura tichizwanana. Sorry zvechokwadi. Sorry yaderera. Ndofunga muri kwamakosa tazoti tazwanana here pamberi pamambo ngezi kuti 3000. Ameno asekuru zvanzwere. Anditi mambo chasungwa muno nekudera chasungwa. Zvanhasi regai tisvike navo pa 1.5. Okay. Nebhasikoro ravo. Aiwa, tinotenda. Handitika. Tinotenda. I think votipa 1 week at least. That is vanapara. Yeah, 1 week is Vanotipa another 1 week totsvaga imwe 1.5. Saka tikangoti after Christmas. Yes. Kunana 27, 28. Ngatingoti 28. Tinenge taunganidza imwe 1.5. Toda kutendai. Handitika. Tendai zvikuru kumapoa. Tendai sekretari chipedzesai mashoko vana Nuki vana Chikona Mombe vachiita metsi dzavo vane mhasvi muri ndenyu yekwamakosa handiti ivasitoko handidi kuti dara tetaita tapedza tozotaura nezvavo vane mhasvi ndimi muri mhiri nemhuri yekwamakosa handiti tinotenda kana vanhu vaita chinhu handiti nemwoyo wavo wese bati patinoita chivanhu vana makosa chivanhu hachiitirwe nevanhu kuchigona muromo wenyu ndo wakakosha kutura pfuma yamuri kupuhwa nana Chikona Mombe ava handiti kumufi handiti ane mudzimai nevana vasiya handitika tsvagai zvipfuyo handiti mukati mombe dzenyu nhatu hadzi mbiri kana hadzi nhatu munodzitsvaga nemapuraizi amunokwanisa modziunganidza handiti mombe idzodzo madzitenga hamungosvika moisa mudanga kunge wanhonga chinhu chacho kwete munototura riri shoko zvekare ana Chikona Mombe papfuma yenyu iya kazokwanisa kumisa chakati nechakati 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 veduwe dai Ningi mwana wangu kana ari mwana weropa rangu wemudzimu wangu arara pasi asiyana nemi chakaitika ndo chakaitika ndo chakatisanganisa ukama neushamwari hauzive kuti unovakwa unoya sei vamwe munovaka ushamwari nedambudziko seirori handiti kuipa kwechimwe chinogona kunatsa chimwe mberi handiti vanhu vanofunga zvatiri kuchemera panapa 3000 iyo nerimwe gore mukakaukulita rubatsiro kana ushamwari munenge vakukuitirai vanhu ava munotozoona kuti inga dai takaziva kuti vanhu ava ndo zvavachatiitira tisina kana kumbogara pasi tichiita handiti mapoa vakafunga vachipfuura neroti no ngatimbonzvengai timbopinda apa tione kuti mhuri iya yakasara paya iri kurarama sei just that vakauya nesauti inovava chaivo saka ndo zvatinee tichikurudzira kuti aiwa kuomeserana inhau yekuti unenge uchiziva kuti ine hanhambo ndakabereka mwana chandonyengerera chii handiti dzimwe ngano zhinji makadziona mukayadya ningi zviyo zveningi mbudzi kuti ngaitodhedhwa dumbu ndikuda zviyo zvangu mwana ari kunoba nzimbe dzevanhu kana kuti ipwa dzevanhu konzi ndiri kudai ipwa yadyiwa nemwana handiti chitema nechitema hazvivake chinhu chakanaka kuregererana ndafana zvikuru handiti mapoa wipolisi Chikona Mombe hakuna chinhu chinogarirwa pasi nevanhu toramba inhema handiti mapoa don't accommodate people muzvinhu zvenyu don't accommodate people muzvinhu zvanyu zvenyu dare ramaita nehama dzenyu pachenyu ndo rakakosha
mukaona ndanouya rini kwamombe kana mufana wangu akuuya kwamuri kuti saka mune chokwadimi mukaona akukubvunza izvozvo pamombe kana makuda ione ushamwari hwachona ungatodii zvavo ngaupere. Handiti wapana hatidi vanhu vanoti tikafamba toita banana backbone tikaenda mberi todududza dzoka mashure tikaenda mberi todududza. Nyika inoi makawanda vanhu vane matambudziko iwaya kwete kuti mamwe aiwa iyo inyaya dzatinadzo pana hamusiri moga. Saka toda kufara kuti aiwa iyi yana chikona ngombei nana makosa tadii totenda Mwari nemudzinge yedu. Handiti mapawa tokushumirai ramangwana rakanaka. Kana tazosangana munhu wana hanetse kuzikamwa nevanhu vakawanda. Handiti mapawa mupamombe makadii mupamombe zvakazodai. Handiti mapawa so toda kukutendai baba. Ndachikumbira postata nevanhu vangatatuma kuvhiki unotora kachikumbira unotora mari yacho. No problem. Good.